Baba wedu wakati cha nino kutu gavirira kuti usa rasike ba pane rwendo kunenenga ini ndino kutu gamirira ndino kumirira kuti usa rasike ba pane rwendo kunenenga ini ndino kutu gamirira ndino kutu gamirira pakukwira kunenenga ndino kutu gamirira kuti hama dzako dzafa uchidzidze mera kwazvo unafunga haya masi ndino kutu gamirira ine ndino kutu gamirira ndino kutu gamirira pakukwira kunenenga ndino kutu gamirira apo uno rara pasi pemurema uri wega munatenda aya masi ndino kutu gamirira ine ndino kutu gamirira. Masikati akanaka vakundi. Tiri kuona pane vashoma vauya vakuita wachi, vamwe vanozotevera mumashure. Zuva ranhasi tinoda kuti tisangane pana Luke 1 verse 57 to 66. Luke 1 verse 57 to 66. Ndichangokuudzai nyaya yacho muchidimbu kuitira nguva yedu. Inyaya yaLazarus, inyaya yaElizabeth naZacchaeus. Elizabeth naZacharia vanga vachembera vasina mwana. Vasina mwana kudaro, kwanzi Zacharia nerimwe zuva anga ari mupristita, nerimwe zuva ari muchurch, akabva aurirwa naangel Gabriel ndokubva audzwa kuti uchaiso mwana wa mudzimai wako Elizabeth achaita mwana. And he doubted, nekuti akati Elizabeth anga akura naye anga akura, saka zvaigozogoneka sei. Nekudaro kwanzi angel Gabriel akabva asiya yamuti, nekuti you have doubted, wawe mute, wawe chimumumu, auchagoni kutaura, auchagoni kunzwa kusvika mudzimai wako apona mwana. Sezvinewo zvakabva zvaitika saizvozvo, akabva aita chimumumu, akatadza kunzwa, akatadza kutaura. Mudzimai wake Elizabeth ndokubva abatawa pamuviri ndokubva abetserwa mwana wake. Abetserwa mwana wake kwanzi it was tradition kuti after about 7 days or so musha wese wauya waiuya kuzopa mwana zita, like giving a person identity, it's what we call naming someone. Saka vaiuya kuzopa mwana zita, and at the same time it was tradition again kuti mwana mukomana wekutanga aipiwa zita rababa vake. Saka musha wese vakaexpecta kuti mwana azvarwa naElizabeth, obvious achatonzi Zacharia. Asi hanzi pavakati mwana tomuti ani, Elizabeth akabva ati mwana wangu haasi kuzonzi Zacharia. Vanhu vemumusha vakashamisika vakati haasi kunzi Zacharia, zvikanzi yes, haasi kunzi Zacharia, nekuti Mwari vane humwe hurongwa hwakasiyana naZacharia. Saka mwana uyu ari unique in his own way, saka haasi kuzonzi Zacharia, nekuti God's mandate for him is not for him to be an ordinary priest. And zvechokwadiwo, God's mandate for John the Baptist was to make way for Jesus Christ. A way better position than being an ordinary priest. Izvanzi zvakashamisa vanhu vese vemumusha vakati ha, wakazvinzwe pi zveElizabeth. But ndinofara Elizabeth kuti she voiced out. Muzuva ranhasi tirikungoda kuti tirangaridzane kana kuti tingobatsirana tumufungika. Pane mazita atakapiwa kuda neekonomi, kuda nemacircumstances edu, kungonzi unotarisa situation yamaigumeto, zvanzi takutova nemabhisizita, kuda remadonhurirwa, kuda rechinyiko, nekuda kwesituation ndinenge ndiri mairi. Asi tiri kunzi muzuva ranhasi ngatirambe, let's voice out kuti we don't want those names, nekuti Elizabeth voiced out, akaramba. Munoziva kuti tine mazita atakabvuma, tinogona kutonzi murambiwa
and we just keep quiet, we don't voice out. Tinogona kutonzi, uya single mother, we don't voice out, we just accept the name as it is. Kunzi, uya weku broker, uya, ari, iya widow, iya, uya kamurume woku dzingwa basa, uya, uya kamurume woku chizwa ni mudzimai. People, they name you because of your circumstance. Uya weku mitiswa, and we just accept. Asitukona Elizabeth akaramba. Akaramba akati, no, my son will not be called Zakaria. Asi kuzotora zvemumusha kana kuti zvedzinza kuti aiwa uyu mwana ari kutorwa ari kupiwa zita ratete vacho. Aiwa munhu ari kutora zita ramai, zita razibaba, zita radzitateguru. Elizabeth akaramba. Nesu ngatirambei vakundi. Let's go and say kuti no, Mwari vane something unique for my destiny and I don't want ka kuti ndite follow someone else's destiny. Because tambotara kuti naming someone gives them identity. Saka identity yako oda tifanana ni ya sekuru wakafa. Oda tifanana ni ya tete wakafa. Kudava sinakurorwa. Kudava ine mashavi. Kudava chipopota. Tadi kuramba. Why do we keep quiet when we have to voice out? Why do we keep quiet tongo siya tishitukwa yese yese shedunia wana? Mwari waru chaga in Elizabeth today. Anosimuka woti not so, my child will not be called Zakaria, because God has got a unique purpose for him. Anzi mwana wangu, achanzi John, ndosha katawa na Elizabeth. Ende wanu wakakanu kwa wakati, inga shakoma, achanzi John. Newe mzuwara na asindruku kuti, simuka mukundi, utara kuti my name is favored, not despised. My name is intelligent, not doleful. My name is prosperous, not poor. Taura zvauri kuda. Chinja kunyange wakapiwa zita chairo chinja. Jabhesa akapiwa zita rairwadza rairewa kuti pain. Asi akaenda pamberi paMwari akachema akati no Mwari, bless me indeed. Change this name and chadai nekunzi Jabhesa. I don't want to be in pain anymore. Enlarge my territory and change this name. It can happen to you again. Newell. Ukamira ukatarati Mwari change my situation. Mwari change my identity. Ndakuda wakunzi love dini. Note domete munu wese yesa angoda shake. Adawe kungo tuma, adawe kungo tuka, adawe kungo dini ku. Anungwenda pauri. Ndakuda kunzi powerful, not weak. Ndakuda kunzi prosperous, not poor. Ndakuda kunzi married. Happily married, futu not murambiwa. Ndakuda kunzi Ruth, ane anointing. Not kunzi here we do for the rest of my life. Gatira mbe mufungi. It is in our power. It is in our power to say not so. And the Mwari anochita back up. Kwanzi zvoni Elizabeth that aura kuti mwana wangu anonzi John. The people were surprised. Vakati ndiani wekwenyu anonzi John. Naiwe Elizabeth. Waakupenga here. Ndozvinoita Satan. He will try to reason with you paanoona kuti uri munenge uri kuziva unongoni zvimiririra. Kuti ndiani wekwenyu naiwe akambotenga mota. Ndiani wekwenyu akamborororwa zvori kuti ini ndicharorwa. Ndiani wekwenyu akamboita business zvori kuti inini kutomira kuti ndichatozovhura rangu business. He will try to make you doubt, but you have to stand firm. Ramba uchitaura kuti not so. It will start with me. Why can't you start with being rich iwo? Why can't you start nekurorwa kunyange mese musina kurorwa? Why can't you start nekuitawo zvakanaka mukati memhuri yekwako? Ko ukatanga ona kuchata iwe. Zvadi kutangira pauri. Why to doubt us a history? Why doubt us a kuti ndive ndianani wekwedu? Saka tiri kunzi stand up and voice out. Nekuti Satan will try to reason with you. But usaramba wakanyarara. Silence is golden, yes, but words are better off. They are way, way better. Taura mukundi, speak up your mind. Speak up zvauri kuda. So that zvauri kuda ndizvo zvinosikika. Kwanzi you establish things and they become established. Taura zvauri kuda and declare things and they become established in your life. But ukaramba wakanyarara chero naSatan angokuita yese yese nekuti haasi kuziva zvauri kuda. Mwari wacho haasi kuziva zvauri kuda. Vanoda munhu anotaura. Kunyange vachiziva zvauri kuda but vanomirira paunotaura nemuromo wako kuti I want this and I don't want that. Declare, ramba zvimwe, bvuma zvimwe. Call upon some things that you think kuti zvazviitike. Zvinouya zvichiitika paunongochita declare zvinenge zvichisikika mukati meupenyu wako. Saka Elizabeth akaita voice out. Akati mwana wangu anonzi John. Newe muzvara nhasi, you can be called rich, you can be called prosperous, you can be called anything that you want. You can call it into existence with your words, mukundi. Saka usaramba wakanyarara. Usa feel intimidated and overwhelmed by people. No, it's your destiny you're supposed to speak out. Don't accept mediocre. Nekuti you're special, sezvauri. Stand out. Speak out, voice out. You are born to shine. Mwari vane chakanaka chavakasika mauri. And he wants you to be unique. He wants you to be you. He wants you to be Rebecca.
He wants you to be worthy, not to be someone else, not to be your tete. Yes, no gonna get a happy or must tell, but we are saying like Jabez, we have the power to change it. Rigozarango, sita chete, this is sinner. She simba charina jacharaka pure. Munozaman pananga pure identity papo, and then Gargo Vanzi. I want you what tete musha. Tete musha wakupi. Unopiwa zvose zvinorema zvose ramba unopiwa kunzi sekuru ndimi masekuru kuomberwa nemusha wese iwe uri mwana ane 21 years kana kuti ane 10 years kana ane 5 years jai achinzi gara pachikuwa tikuomberera ramba mukundi newe ramba nemhuri yekwako Elizabeth akaramba nemwana wake ramba nemwana wako ramba nemereji yako ramba nebasa rako taura kuti this business will prosper nekuti kuna mwari ari mandira akataura kuti all things are possible and surely all things are possible just go and declare what you want and declare zvausirwe zvakare kuti ngazviende kuzviramba nemusita raJesu mwari vanokunzwa ndivano kuita zvakanaka kwanzi zvoni vaona kuti kwanzi harambisisa hanzi vakati regere tinonzwa kuna John tinomunyorera pasi kuti John tinonzwa kuna Zakaria sorry tinomunyorera pasi kuti mwana onza haniko hanzi vakabva ndivana Zakaria vakamuti mwana onza hani Zakaria hanzi akanyora pasi akabva actually hanonyora pasi hanzi ndozviwa rakatanga kutaura akabva angotaura zviwa iroro asi riri kumuzati chichaitika akabva ati mwana anonzi John kana wakaita stand your ground the Lord will back you up the Father in heaven will back you up ukaita stand your ground will back you up because unongo and you are standing your ground nezvi zvakanaka what is zvakakunakira zvono zvakafanira iwewe God will back you up avambokusiya uri wega nekuti Zakari anga asiri kuziya but he came and begged up Elizabeth's decision. Akati mwana achanzi John. Mwana ndiye achaenda achinogadzira nzira dzaJesu. Ndipo paakatozoenda akanodedzera ari muwilderness. Akati prepare the ways of the Lord. And that mandate was unique. He wasn't going to be just a mere priest. He wasn't going to take after Zakaria or after his nation or after his kindred. Niwe ramba. Ramba nevana vako. Taura namwari uzive vakuratidzira kuti vana vako kuti vaite chii. Ende woenda pamberi pamwari otaura kuti mwana wangu achanzi. Mwana wangu achanzi. Murume wangu achadai. He is going to be prosperous. We are going to be happy in this house. We are going to enjoy. Zvekunzi kwanenge kwakarombiwa sezvekuda zvibatwi kwedu nekuti isusu takunzwe kwaJesu. That's our new name. You've got that power, mukundi. Ndozvandati titaurira nemasikati ano. Tichikurudzirwa naElizabeth kuti stand up and say no to other things. And stand up and say yes and declare to other things that you want. Zvisike nemuromo wako. Mwari vakatarisa nyika vakaona. It was formless. There was darkness and formless and everything. Akatarisa akati, what do I want? Akati, I want light. I want form. And he said, let there be light. Let there be light mukati mupenyu wako. Sika zvauri kuda. Ramba zvausiri kuda. And God will back you up. Mwari vatiitire zvakanaka masikati anasi. Tinokutendai nekuti mauya kuzoteerera shoko rineri. Mwari vatiitire zvakanaka tigosangana zvakare musi weMonday. Tichiramba tichishare mwari vachititira zvakanaka.